Hey people, really say people. Hello. Hey. What do you say? Muri bohire. Life yangu I think nhasi ndinongoita for like 20 minutes. Only 20 minutes ndobva ndapedza guys. Live yangu will be only for 20 minutes. Ndikuita for 20 minutes chat. Ndati ndafunga ndafana ndogona kutadza kuita sorry zuro handakukwanisa kuita musoro wangu waitema saka ndakukwanisa kuita live. My head was aching zvisingaite. Chandakukwanisa kungoita kungorekodha tumaclips tudiki diki ndondatovata ndo zvandakakwanisa kuita. But nhasi wafuma uri nane zvavo musoro wacho. Wafuma uri nane plus I feel like kunoku weather yakutona takupinda muwinter. Kunoku tava kupinda muwinter saka kuri kwakuita sekuti tonhorei. Chinaka Tracy Lokadia Jadonga tatenda chinhori zviri sei natipi tendai mandizvidza Magizimunya Teresa Ngwenya Chichi Chigs. Vanenge vachinditeera vaive kufacebook ndichadzoka but not now because guys ndinenge time yacho hasi kubhalanza hasi kundibhalanzira saka nachiti malife ndichadzoka mosa kuti malife hanyatsi kunakidza unoita story ka uchinyatsonzwa spirit yako kuti iri a little bit low saka mastories haazonakidzi. Mastories anoda chii anoda uri pfungwa dzako dzese dzakagadzikana saka ndosaka ndisiri kunyatsokuita for the meantime because ndine zvakawanda guys zvandiri kuzama kuti ndisorte out. Ndine time shoma yekuti ndizviite zvinhu zvachoni saka zvinhu zvakandiwandira right now saka pfungwa dzangu matonera Mary Mabote sei Agnes Mulilo natipi Asia Mafarachasi Cherry Peso Mikata onga makoni hanzi mukuita ngemukurwa no on this but I'm just saying kuti ndichapanga mukazoona ndisina kuita futi live panapa munongondionawo ndaisa but pamwe ndichapura ndichiskipa because zvinhu zvacho handikuita zvakawandisa guys just be with me kana zvaita back to normal then pamwe ndienda kudzoka kuma-everyday but pane zvinhu zvandiri kugadzirisa zvakawanda saka time yacho habvangu vacho pandirozodzoka ndinenge ndaneta zvinhu zvacho zvinoda kugadzirwa zvakawandisa guys panguva 1 saka ndiri kumboitawo zvekusaidi kwangu guys mukaona ndisiri kuita everyday malife semaitira ndachiita it means kuti pane zviri kuitika kusaidi kwangu guys. Pane zvandiri kuti ndigadzirisewo waona manje taunga zvisei ndangoti maybe ndichaita ganditange ndakuudzai kuti paupdate yedu gogo Beulah vatora gatiti vatora mari because takutumirwa screenshot yacho yekuti vatora mari nhasi. Then yekwakumbi like sister Eunice ndiye ari kuita spokesperson wedu saka vari kucha follow up zvakare handina kuda kuvanetsa sister Eunice because I feel like right now vatori kubasa saka handida kuda kuvati ndivati ngavauye palive saka ndongokuudzai inini kuti vakera vakatora mari gogo Beulah vakatora mari then uyu yanigirikini yamkumbi 270 yaya vanga vachanga vasati vaiona saka vakandiupdata sister Eunice vachiti maybe inhauye kuti pamwe mukuru havaizoita zvemamessages but vakapiwa mareceipts. Sister Eunice vakatumira mareceipts kuna gogo Beulah
then because nezuro ndo pandaifanira kuita update but handakukwanisa saka ndangoti ndongoita inini ndisakanganise vanhu kumabasa. Sister Eunice vakadzokera kubasa. Kumbi is always busy these days nekubasa kwakasikana handisi kuda kumudisturba. Then $30 yanga yasara iyaiya wakaitumira saka ndichazoti inini I think mangwana I'll probably do a 3 minutes video ndichikuradza marisitsi acho then nekungoita koka appreciation video kemunhu wese akadonata towards Tapiwa Makore mhuri yavo ndokandichaita maybe tomorrow. I'm praying kuti tomorrow is Wednesday. Musi wa 21. Yeah, tomorrow. Yeah, I think I'll probably do the 3 minutes video tomorrow. Musi wa 22 panogona kunditi netsei because ndikufanira kudzokera kuimmigration. Chakandiomera Mwari please. Zviri kuitika kuno zvakawandisa guys, saka just bear with me. Chaita ndichiskipa mamwe madays pamalife paYouTube. Kufacebook ndakati ndatombomira because handidi kunyanyaenda kauchita mastory times hazvidi uri sad kana kuti pfungwa dzako dzichimhanyisana nezvakawanda. Pamwe ndagumburwa ndichida unopinda mutaxi musi iwoyo, pamwe ndabirwa change yangu nadriver ona manje saka ndichazomaita zvangu mind yangu yasettled right now. Mind yangu is all over. My mind is all over. So maybe I'll probably do 10 minutes because bana ndo zvandanga ndati ndiwe ndikuudzei kuti mari yadi yakatumirwa ende Gogo Beulah vatora that 1,840 if I'm not mistaken. Kune vaya vanga varipo musiyo mari yakabva kuUK yatorwa va-withdraw Gogo Beulah. Yakumbanisa ndaziva kuti vazo-withdraw yakwatichibhati iyo ndo yandaudzwa naSister Eunice kuti vai-withdrawa. Then neimwe 30 yanga yasara yakazotumirwa zvakare nezuro. Marisitsi acho ese ndinawo. Saka ndichakaita ka 3 minutes kangu kanenge kasidzako special but I probably will be wearing kana t-shirt yangu yeblack ndongoita that video ndoiposta pano everywhere pandoposta ndoikanda. That's what I will do. Ndokuradza nemarisitsi kuitira vanenge vada kuona marisitsi achoni zvese neiyo yandatotumirwa naSister Eunice yekutekera yakatorwa mari yakawithdrawa tinoipina zvakare pavidhio kuitira kuti muone mese. Handiti kuitira kuti vanenge vada kuona vaone, kuitira kuti pange pachiramba paine that transparency pasazonzi taimwa mari yakazotumirwa wakasvika here ona hanzi vatora dzese. Alright, no problem. Thank you Sister Eunice. No problem, thank you. Hanzi vatora dzese saka vatora 1,840 vakatora $30 vakatora zvakare 270 saka mangwana ndichaisa marisitsi muuyu. Hanzi yakumbi hanzi vatora. Sorry, yakumbi yange yandijamba. Sorry Sister Eunice. Yenyu ndiyo ndanga ndaona yakumbi yange yandijamba kuti vazoitora here kana kuti havana. Thank you nekutondigadzirisa ndasiri kuzviziva kuti vazoitora here. So saka mangwana ndochiita zvangu kavidhio kachoni kekuti vaitora nemarisitsi. Kunyanya nemarisitsi ndo andikunyanyotira kavidhio. Marisitsi muchionawo vanenge vasina kuona kuti marisitsi kuitira kuti pagare pane pasingazoite zvekunzi hatina kuzviona. Tozama kuda kuavoida izvozvo by all means necessary. Saka ndingomira kuti kangoita 10 minutes aiwa ndodi ndotomira ndione pane anokwanisa kungopinda uye. Right. Okay. Kana pane one anokwanisa kupinda 10 minutes dzangu dzakutokwana. Kana pasinawo aiwa ndobva ndakata zvangu live yangu ndotanga kugadzirira for tomorrow. Pane zviri kuda kuitikawo. Yes, handina no problem Sister Eunice. Ndatozvinzwisa kuti makadzokera kubasa saka ndosaka ndisinga kuti aiwa musapinde zvenyu. Even kumbi handava kumutsvaga ndinotsona kuti ndozokukanganisai basa renyu. Ndokukanganisai basa renyu. Vari busy. Sister Eunice vakadzokera kubasa saka she's busy. She's very, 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 very busy.
vakadzokera kubasa. Saka I think ndo zvandanga ndangouya nazvo muvhidhiyo inoyi guys. Ndo zvandanga ndauya nazvo, ndakutombokondinya zvangu zvinhu zvatiri kugadzirisa kusaidi kunoku. Handiti saka guys, see you pandichakuonai. Handitoda kupromisa kuti tomorrow yacho ndogona ndichiri ipapo. Nyaya yegame ndofunga ndomboita pahold right now guys, because handi kureva nhema. Game yacho inozonakidza here kana mind yangu iri all over. My mind is all over. Oh, Bhuti Matso wawe. Bhuti Matso zviri sei? Yes. Taurai zvenyu. Mushe. Handina hangu zvakanyanya but handisi kuti vamwe vangazvibate sei, but first ndinoda kungoti thank you to Miss kuna Sister Eunice Nakumbi nekushingirira kwavaita, but ndiri kuona kunge pane pamwe patiri kuti siyirirei. Isu tiri kubvisa mari yokwana, tozoda kuona yese kuti yasvika here kumunhu kwairi kuenda, but hatichaoni kuti Kumbi munhu ari pabasa, Sister Eunice munhu ari pabasa, dzimwe nguva vanenge vari off kana kuti kudii. Hazvaita here kuti next time kana kuri kuti zvazoitwa pamari yatinei tabvisa vasati vaita mafoni calls nei tobvisa a little bit for bus fare dzavo kuti varambe vachiinda, nokuti vanenge vakutora mubhodhi munhingirikiri muhomwe dzavo dzekuendesa kunoisa mari kumabhengi, nekuti bhengi harisi kumba, vanotoenda kutauni voshandisa mari yavo vodzoka apa vari kuita macalls mamwe. Saka tingati about $10 toti ndiyo yenyu yebhazi nekuita macalls anenge achida kuitwa. Hameno kuti zvakaita zviri sei, nekuti apa like last time Sister Eunice vakazopedzisira vakuisa £2 kuti iite round figure, but apa isisitaita kuti no, mari inenge isina kuzoiswa yese, asi musingazi kuti munhu asacrifice zvinhu zvakawandisisa. Saka meno kuti vanhu vanopaona sekuti kana kuri kuti tazounganidza mari yese munhu asati afamba totaura kuti titora mari yebhazi ipapo, kana pane zvinoda kuitwa macalls oitwa ipapo kuti munhu asazoburitse futi muhomwe dzake, ikashota tomunetsa futi kuti yashota sei, asi taukangana kuti ambosiya basa rake kana kuti azombodai. Of course hatingati hedu tiri kuvabhadhara, but tinofanira kuconsider sacrifice yavari kuita. Yes, very true. I'm really nema. Because handikumba akazoguma kuita cross country achitsvaga kukunosenda mari yacho. Imari akazosenda shoma, vanhu vakuti azoisa imwe mari, but abva uko akaenda uko, akabva uko akaenda uko. Zvinova zvinhu zvine zvago tofanira kuti tipanzwisise ipapa. Yeah. Anzwika. Vanaida kutaura kuti hameno kuti vanhu vanokuona sei. Hatingaboti yashota. Vamwe vari kukomenda. Ngatimboisa vamwe tione kuti vanokwanisa kupinda here. Vada kupinda, pindai mutaure kuti munozvionawo sei zvatagwa naBhuti Matso, but inangu ndoona kunge zvine musoro, because chokwadi kakuita cross country uchipinda mutaundi uchindotsvaga pekuti utumire kwese ikokoko kwakaoma. Kushanda enda vachishandisa mari dzavo. Very true. Jilo hanzi true as well. Yeah, ichokwadi. Havadona, but yeah, I think ichokwadi, because pamwe ndopapanongova kuzofrustrata munhu kuti mari yangu so izvo ndakubudisa $20 yefuel, ndakubudisa chichichi, but yeah, ndasina kutombozvionawo inini. Thanks Bhuti Matso, handina kutarisa side ro, takanyanya kufocusa on macharges ekuti tichabatwa mari, hatina kuzotarisa rimwe side rekuti transport. I think ipapo yes,
And true, I think if it's transparent from the start, it makes sense. People always talk and complain, well done, guys. So yeah, thank you. Zveshuwa transport hatidi kureva nhema, hatina mubva taiconsider pataiita zveuyu handi kunyeba. Yetransport handina mubva ndaiconsider, handazomboconsider futi even zvokuti mafone calls izvo zvatina kuzviconsider as well. Thank you. Vanhu vakutobvumiranawo nazvo. Chokwadi mukoma mazo panonzwisisika. Chokwadi ichocho mukoma mazo, thank you. Hazvina kuipa, zvinokudzwa izvozvo. Okay, cool, no problem. Izvozvo izvo inini neniwo ndotozviblame, handina mubva ndazviconsider. I think handina kutozvitarisa panguva iyoyo tifunga vakawanda takanyanya kuconsider nekuti taifocusa on inonzi chii zita rayo rate. Taifocusa on rate, tafocusa parate but tafocusa nemacharges. Ndobva takanganwa kuti pache mafone calls achaitwa, ndobva takanganwa futi kuti vanhu vachakwira mabhazi vachienda kunotora mari. And tatozviona kuti uyu akazotambura zvakare achiita cross country achienda kunotumira mari from Western Union kuenda nocollecta kumabhengi, from there kuenda kuzoenda kumukuru kwachoni. Saka maybe akatinza 2 times. Saka maybe in future zvinhu zvakaita seizvozvo zvinofanira kutariswa zvechokwadi. And I think tikazenge takuita futi another project, but I know it's not anytime soon. I know for sure kuti hatingambofunga kuti anytime soon tombodawo kabreather, taita kabreather, then iwo totsvaga kuti kana paine need yezvatiri kuda kuita, we can always do like meetings. I think pamwe tichagadzira kakomiti for that. Zvinhu tinenge tichi mukufunga kuti tikambodoneta towards zvakati zvinoita here kana kuti hazviite, toonesana, because ini ndogona kuona something kuti togona kudoneta towards kana kuti for example kuti chembere pane zvimwe zvandichaita kuda ndiri kuZimbabwe, pamwe ndichaitawo madiscoveries andichaita pandichange ndichitenderera ndichiita zvinhu zvangu zvandinoda kunoita. Pamwe ndadero ndodi pandichaona pamwe mavideos achona ndichange ndichiita, maybe pane munhu unokwanisa kuti can we help this person. It's an example. I'm not saying kuti ndozvichaitika exactly, but let's say kana mati can we help this person, todiscussawo maybe nevanhu vandichatsvaga kuti vanokwanisa kupinda mukomiti. But I think zvekudoneta hazvizodiki like every month. Vanhu I feel like vanozofila exhausted as well. Mona inyaya yemari, saka dzimwe nguva hazvizodi kuti ngoramba uchidoneta one thing. Panomboda kabreather, pamboitawo kabreather. Isusuwo futi toita inonzi chiye kuti unombozorora uchimbofunga uchida kuita new brains. Inonzi chii and how much was raised for Tapiwa? Loveness total chalisa unozoona clip mangwana, unoona clip mangwana zvese ndazvibatanidza moona kuti imari, because right now tine zvipisi ndikataura that figure right now ndogona kuti say kuitaura zvisiri izvo. Saka wait for a clip I'm gonna do tomorrow, then unoona ipapo Loveness kuti imari exactly. Handikwanise kukupa exactly figure. What I know is it's more than $2,000. The rest I don't know. Maybe we'll Loveness. Handizoti wangwaripo here patachama updates esa. Saka for the meantime handisi kuda kupa exactly figure kuti imari yakati, because ndautanga ndamabatanidza then ndochizotaura muri mukati mevideo moona neevidence in case ndikaita a slip of a tongue. Handizodi kuti ndikataura right now mondibatsirira ndaita slip of a tongue, because ndakazvona vamwe vanozviita ndikangoita mistake yeslip of a tongue inotorwa nyaya iyoyo yoekera yotwistiwa. Saka muchazviona mangwana kana manga musipo paitwa. Ngatione kuti mwari kuti chii. Handisi kuti Loveness ndamupindura here ndati it's more than $2,000, but handisi kukwanisa kutaura kuti figure mari because handina kuedha total, but mangwana ndagara nemareceipt achoni zvese zviripo. Pane 1,000 something, pane 200 something, pane 30 something, but zvese taizviita panapa. But tichasisa futi yes, iyo mari yacho yaiswa naSister Eunice apo. Loveness ndo mari yacho iyo yaiswa naSister Eunice. Hanzi chii kuwanda kwakanaka chokwadi mazvita mazarukirwa mukoma matso. Yes, I think mukoma matso is right, but in the next fundraising should be paid website money monitored by the committee.
izvozvo national chiri kuzvigadzirisa zvakare because zvezvamukutaura izvezvo everything zviri kuitwa step by step kuti zvinofambiswa sei because ndogona kuti yes mari iyoyoyo iri kuitwa nekudai nayo nekomini but pamwe hainasati ndakuziva kuti zvinoshanda sei saka every step by step tinogona kumboita nhirikini zvinonzi chiko mhandi zita rayo guys yekuti mazita ako ndii handisi kuti tingaiti survey yekuti tinoti chizvo kuti usati makuziva chinhu unotanga wambokugadzira kuti chinoitwa sei isati tanhingira otherwise tingamhanya chitotiekera ndichitoti chinhu takutoita pamwe tichitoita zvisiri izvo. So izvozvo tiri kuzvigadzirisa zvakare ndokutokura kwachoni saka for the meantime tiri kumbogadzira step by step but for the meantime tofanira kungotenda ungoti zvatakaita izvozvo zvakabudirira ende takareza iyo imari yacho 2140 US dollars ndo yakaendeswa. Then website ravepo asi zvamukutaura zvokuti zvokumonitwa what I also need to learn about that because handingangofumi mangwana ndakutoziva kuti website rinoshanda sei. I have to learn as well step by step zvinoita chete. Ndane 21 minutes ndangoita 10 minutes but ndakutomboresponda mamwe questions kana suggestions as well. Anzi tatane 20 but hatinoda kugarisa panapa guys, pane zvanoda kuita after life saka taurai vamwe vanoda kutaura but ndati zvoni ndisati taenda madonations edu panapa hatizodi kuramba ticha every month or every now and then because hatidi kureverera nhema. Homwe yemunhu inodawo kubreatha, ona inofanira kumbokangamwa kuti takambobvisa pepe yombobreatha, yabreatha pakazengeta paita futi another need because hazvibatsiri kuti chongoramba chingoti angoti chakati kutoti ngatiendese angoti chakati ndatiendese vanhu vanoguma kubhoikana saka totanga tamboona kuti ndechipi chatinokwanisa kuita sei kuti tikwanise kuti tichibatsira nacho but handifungi kuti handifungi hangu kuti this month yatiri kana kuti November guys. Panomboda takabreatha tozoona kuti ndezvipi todiscussawo because like I said zvandofungwa pamwe zvinoita but kune vanhu vandinombofonera hangu before normally ndinombokonsulta ana sister Eunice nana Budi Matsawa ndovakonsulta kuti pane zvakati pamwe ndinenge nditori wrong muona manje kuti zvinoita here wonzwa pfungwa dzavo kuti vanoti kudii handiti muona manje vonzwa kuti vanoti iwo nezvandinenge ndichifunga izvozvo. It's not all the time handinenge nditori correct, pamwe pacho ndinenge ndakatorasika by far kutoti pamwe zvandida kuita pamwe zvina musoro todi ndosiya. Hanzi thank you sister Eunice and Kumbi. Yes vakaita basa vakashanda guys. Saka I think that's pretty much it. Pane vanoda zvimwe zvokutaura taurai mucomment section futi tione kuti tabva tazvipedza here. Tione kuti tabva tazvipedza here. Ndizvo here ndandimirire 2 minutes kana pasi pane ada kutaura anything related kumari kana kuti suggestion yake yaanenge anayo tiona kuti yakamira sei then tinozvitorawo zvakare izvozvo tichida kuzozvidzidzira kuti zvinofamba sei because tese tinodzidza tichiita sei tichitodzidza from zvamunenge muchitaura zvimwe tete tisingatozviziviwo. Ndangomira kuti dziite 25 minutes sikangoita 25 minutes ndobva ndakata live yangu ndotanga kuita basa rangu randandichiita kunoko. Right. Saka ndichiri ipapo zvakarega ndingoita emphasis yekuti it's not like tinoita madonations every month guys, only kana maybe paita need yekuti apa we have to also intervene ipapo haiwo tinoita madiscussions tonzwanana, so like tofanira kuita every month kana kuti nekuda musina kumubatsira makabatsira uyu why say uyu musina. It's not like that guys, it's not like that. Saka ndangoti ndise disclaimer iyoyo in case kune vamwe vari kuti vanenge vakuzoti paitwa favor
Saka ngoti tizvitaure izvozvo kuti pana umwe anogona kuti pakati paFavor uyo vana kumubvisira but uyo wakamubvisira sei vasina kudai. Iyi yambudu yevanhu because handifungi kutiwo vanozonzwawo vanhu pavanenge vachibvisa kudaiwo vanozongoramba vachida kunzi gogogo imbudu menyu hazvizonyatsi kunakidza ndoona sekudero. Yes. Yeah. Oh, thank you. So I think kana pasina hazvo zvimwe ndokwanisa kuenda zvangu live yangu ndizame kundokontinya zvinhu zvanda ndichiita. Ndoona kuti mangwana pandinotangira ndinenge ndapalevel ripi racho because kuno kwakunamira zvakanaka. Pane zvinhu zvandikugadzisa zvakawandisa at the same time. So guys, bye-bye. That's it for today. I don't know if I'll be able to come tomorrow. I might lie to you. And also about my games. I need to come about. I think this week in the Gafita mess up a pause. These 2 coming Saturdays in the Gafita a pause. My game talks will continue. We'll continue after 2 weeks. Even by 2 weeks panapa, even my live hangu pa YouTube and pa Facebook. And you know gonna start batika guys for 2 weeks panapa. Wiki no. Next week ndogona kusabatika because zvinhu zvacho zvandikuita zvakawandisa. Yeah, thank you guys, thank you. Let me just say thank you to Sister Eunice and Kumbi as well nemunhu wese akabvisa. Thank you very much. I'm gonna do that video tomorrow ndichikutenda imese zvakare ndoriposta. Saka ndatoti mundiregerewo this week next week pama live ndinogona kusabatika zvachose. This week iyo kubva maybe ndo live yangu maybe yekupedzisira this month. I'm not sure, it depends. Ndozozviona ndanyatsa mind yangu yava settled. Saka regai nditi good night for now kusvika ndazokuona next time. For now ndikumboti disappear kubva nhasi chingani kubva nhasi kusvika musi wa 13 kubva nhasi kusvika maybe musi wa 31. I don't know. Pari kuda futi mamwe ma-updates mangwana. I didn't know. Alright, mangwana Wednesday. Alright, I think mangwana Wednesday ndinokwanisa. Alright, ndinongouya for like 20 minutes toita ma-updates acho. Sister Eunice munenge muda nguvai tinotaura kuseri mondiudza time yamuri kuda. Monditaurira time yamuri kuda kuti muda nguvai but not too long. I think that will be very short because like zvina zvanomirira zvakanaka kunoku ndiri kufanira kugadzisa something. Pane zvandiri kufanira kugadzisa. I'll miss you too. God be with you. Thanks guys. Alright, yeah. Saka pama live. Alright, for my receipts. Okay, cool. Alright, no problem. Tuma skits twangu tuete tukema 10 minutes 12 minutes ndinenge ndichiposta. Ndinokwanisa kuposta zvangu tuma skits but ndifunga kuti ma live ndichakwanisa kugara 2 hours 3 hours. Pandinongopedza kuita ma skits pamwe ndinda kuita sei ndakumbogadzisa zvinhu zvangu seri kunoko. Handiti Thursday haiite mangwana tinoita mangwana because Thursday ndio panenge pakatoipa Sister Eunice. Thursday haitoiti zvachose. Thursday handifungi ndotombobatika zvachose. Thursday haiite because Thursday musi wa 22. Saka Thursday panenge patori neconfusion itori strong. Mangwana let's do it mangwana. Ndoita last live mangwana. Ndoita last live here this month mangwana. Then 22 haikana. 22 ndo the busiest day rachoni. 22 haizoiti. 22 kuenda kusvika musi wa 31 handifungi ndobatika pama live. Asi tuma skits twangu ndinenge ndichiita. Ndozo kana settled ndobva ndazokuudzai kuti ndava settled because right now ndikatopedza papa ndakutombobuda panze ku downstairs kuenda pane zvandofanira kugadzisa ku downstairs. Zvikufanira kugadziriswa ikoko. So yeah, that's pretty much it I think for today guys. Mangwana ndo live yangu yekupedzisira this month. Pamwe pese apa ndichakwanisa kumboya pama live ndakumbogadzisa zvinhu zvangu kunoko guys. I think ndinofanira kuisa pfungwa dzangu dzese ipapo kuitira kuti ndisaita ma mistakes. Waona manje.
even kufacebook ndakangoregedza zvangu pamwe ndaidai ndakavaudza vanhu kuti ndozokuona next month pamwe it's okay vanozongondiona next month. I will see you all guys. All right, bye bye, good night guys. Night, bye bye.